ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Muzukuru Elliot, inini na Leon atigoni kukuroya ngekuti pawakabarwa wakazosi mwana wepano. Saka tinokurasei na Leon usiri mwana wepano. Tinotoda vedzidza tivageka na tine huroi. Iwewe no. Muzukuru Elliot. Aiwa. Baseku, asika kana mhepo dziri musha medu kani mudzakire musha mwana womusha wedu tsvagai munhu anogara chikuhamba ngakutsvaka anohaka anoramba ari munhu wanisi anohaka hakuna mwana anohaka hakuna mwana wako pamsoroi ndonga vana vatafambira nyaya yekuti pane dare remoto rikubaka pana panai isazvini saka chinokonzeresa kuti moto udare zvotafanira mamini mininga kuti kakanai saka zvine chikonzeresa pane chine chikonzera kuti zvidaro ndambowedza nditsanangure chimbe vandirambira mhepo ikanzishedzwe ndangotaura nemuromo wangu ndobva yabuda akangowa akira meti asi munomusa naika saka panapa tiri kuti isusu dambudziko iri rekubvira kuti moto rinogadzirika naika achiri kukonza ndechekuti mufi webaba ipano pamushafa kwakaita ndifunga mama ndotsanangurwa asi vanga kutoshoora kuti hanzi pamwe ndezvedambe kana kuti idhirama asi ndo chokwadi chiri apo baba kufa kwakaita naika vakatsamwa naika saka zvoite kuita kuti vanhu vari kurwisana mukati memusha uno vachisundisa mbuzi dzakadi dzakashata nhasi nomufi akatsamwa yavo tofanira ikaitwa ngozi nai
Zoita fane zvinobuda pamwana asari muzukuru ndizo. Saka zoita fane sekunge damuzoro rogadziriswa kuti hondo yemoto udi iri kuri kuramba uchibvira. Isati isusu mutembera vanoroya vataondirambira kuroya kwata ava akusuda kwawo vanizvo vatoshandiswa iwo takondirambira fana. Saka munhu anofamba onzwa kuti mwana ari kuroyiwa naizvo munhu anodzorera kupurisa nemhepo yemufi iyi ine hashe kuti fokata baba ava havana kuchenurwa ndizvo makarova gori baba saka nhasi uno zvakuti afane zoya neshura mukati memusha nai. Ipapo ndifunga mazono ipo ndipe mvura yekunwa mambozoongorora ura baba wenyu wada kuchenurwa naika ndo chekutanga ndizvoka tichiita mishonga kana makwenzi kuti titsime moto uri mufi akatsamwa akundakada zvokuurayiwa pozoka matare kunzi iwe udya pfuma yangu mambozoziva zvasanangura ipapo anzodya pfuma ndiana mai kai. Saka mufi akatsamwa nguva dzokutamba ka ngozi yacho kuzoiti pane zvokunetsa mangwana handizo paroda matare kuti hanzi uyu sanangudzi akambozizwa kumasori muzukuru asi aramba kati anzotara kanzwa kuti amai vanobata-bata saka mhepo inonyepere mhepo inotaura izvozvo makuti uyu haasi mwana wemusha muno zoita ngozi ka ndonamata chechimwe yakuda ndakasanganisa nazo ini handina kana kwandonamata pajekerera mapostori andonamba ndinagona ngari pano anondipupura kuti zvakambotaurwa here handingobvira ndakasangana naizvozvo nzamai anomuka aramba kuti munhu avata mhepo kwayo mwana womuno asekuruka taitaura kuti asekuru akabatisa mhepo iyi mumwe mutoo watisingazive anditika ndazobvunzawo kuti mwana mutomuziva aiwa mina asekusiburisei pamusoroi inini ndiri mutorwa inini handina kana hamai panapa handiti asi ndiri kuzi ndiri kudini sekuru ndanga ine chiso changu ndanga ine changu ndanga ine changu asekuru ndiri mundau inini ya chitanga inge changu nyararai mukadzi wedu wenyana iyo asi iwewe ona panapa naizvo mazana handisi kuenda hangu vanhu kumasoro vakambokuzera kumachechi kwamunoenda kune mudzimu kutanga masi handisati wakambozongororewa siyo kuti mugara kwako pane mhepo yandawana yemunhu wechirungu akafira kuhondo kare asi riri zviti kwete mhepo yekuroyaka saka iwe chiti hausati wanzwa matare kuti pane zvipauri zvinokonza kuti utofanike semunhu wechirume panyama yako wambozvuzva inini kana pandakakura ndichiri kudiki ndairoteswa wopedza ndairota dzaitaura izvo chaizvo maroto eyo ndaikumaita ndiri mwana mudiki ndichibva ndaenda kuchechi yezioni ndichibva ndadzi naamai unorota mwana anorota hope dzinoitika chaizvo zvikanzi haangashandiri kana kuita chimwe chinhu ari mwana mudiki kudai miraiti munamatirei ndo nhoro ndiye ndinoziva mukukura kwangu hanzi iwo wasitori n'anga utori chi n'anga utori murapi mami mina ngaitika paurese kuti afanike une hasha strike kuti afanike unorwa zvibhagi kuti afanike uri tsiva kana kuti chi imhepo dziripo sedzagadzirwa dzekuti ndirapowo nini sasahwira kumashure uko wasi hanzi wewe wakambosvika panguva kuti wakamboita fanike wakagonorwara asi uchafanira kunoperezeka uchafanira kunzwa dzungu panguva china karima ndipo vabereki vafamba nobvunza kuti pane chivanhu chiripo inini handingakutaurei kuti pana abereki akafamba neni sekuru nekuti inini baba wangu wakafa muhondo mai yangu ane nhumbu ine 7 months handitoasi aiwaka tikati vaberekika chero paine amai vaberekiwa amai yangu inini ndakangokura achitogara zvangu naambuya amai aigara kubasa
kukura kwangu kwese kwedu kwamutaru atizivi chinozokufamba kana kudini kwandiri kutsanangura isekuru kuziyoni kwandakatoenda indomira wasu apa unyorumba maningi naika mbere kwakatofamba iwo achibhozi aiona behavior kana kuti makuru akaita kuti pane zviri pamwana wangu naika saka urikudza kuti pane chinhu chiri pauriwo wasi naika nhasi nomhepo yakunongedza ukaramba kuti handidi aiwa saka imimi sekuru muri kutaura iri kuti mhepo iri pendiri ngeyekuti mati ndoda kuzoshandira asi pane chinodzivisa inini sekuru matara muri kunditauraiwo here aitodadai kuri kutoti patone hama dzangu apo kana ndichitopuwa zvekuti ndishandire ndodini ndoshandira kana ndichitofamba nemi ndodini ndofamba nemi chandagarire mudariro munomu ngecheuyu wandichasara kuno kudharweni ndiri ndega kudai ndizvona zvekutoshandirazvo ndazvida ndinoita nemwe pano nofunga kusimuka kwandaita inini ndakosimuka ndichiona zuva mafambiro ari kuita tine chinangwa chatiwinza pano chemoto anditi izvi zvese izvi zvinosara zvichizoitwa matare nemhuri asi tanzwa kuti moto waita sei wapera nofunga ndodhandara kungosimukira kuti tinzwe kuti nyaya yemoto uri pano nderi kurwadza nharaunda nderi kurwadzawo neni sapo ndatenda hangu ndakuudza kuti pane guva rababa venyu ava riri ndopera kuzive kutanga naika ebonyana hasha dzakanyanya matadza kunyazotizokunyepa sada kuti siso kuti moto udzimeka mufida kuti tichifana chomutomesa mazogona batana ise mhuri mobika kana kubikira doro kana kuti patoti kurwagwa munokuziva ndamufakafa nei nishungu zvichakonza kuti upenyu hwenyu hunetse vazukuru avarorwe vachirorwa vachirambwa mabasa avo machinetsa mukurarama kwenyu nai saka pada kuita kuti mweya mufi kuchenura kuti chero vazukuru vanosara pasa dambudziko hunzi ichazoita pesa yangozi saka pada kuti tiite dare rekuti tinodzimura chiga chemoto tozoita makwenzi kuti afana kuchonera musapana kuti patosvida pana togadzira kuti moto usadi usabvira chose mandizo kana moto ukabvira kuita panapa chireva moskopisa katipisa pamotoenda kunyepera pana matare pana pekuti titefanoinoenda paguva remufi kana tatenderana pana tigadzire matare achiwa pane chikarakara kuti chiitwe nenguva diki mufi yakatsamwa musamuona kuti afanira kupotera kumuzukuru kuti arebure pai pachima nhasi uno iwo muzukuru iwo nemukazi wako nyaya dzinenge pana makambozuzwa kuti pane mhepo yawako mambozuzwa saka tingapedze nguva tichitaura panapa isusu pamwe pacho munhu ati akafamba ega muprofita akanzwa zvanonzi anodzosera mhepo ipi mumusha itafanira kutenderera saka vanhu vatofanira vakugisana mhepo ipi mufu itafanira anotsama nhasi moto kubvira mushamuno ndokubvira kwemoto izvi handezvimanga-manga izvi tozipedza nhasi chazitopera izvi asi dare rekuti muvi fa kwakaita akuti ndakada zvikuuraiwa nai daenda kuze nditi maiti pamwe vanzwa zvachitaurwa mazvisanangura panapa pamwe ndosaka ndati nasuda kushukura zvakanyanya maningi ndikuudzei pari kutenga dambudziko kuti dambudziko rinobva pamuvi akafa yatofanira ingozi kai saka ndopada kuti tigadzire ipa titi handiziva sekuri baba kufa kwavakaita vakafa vari muchechi saka tataviga nechechi isaka tasina kutamba hanzi munhu afa mufi haarove nai mufi akafanira kuchenurwa vazukuru musanyepi hanzi chechi bhaibheri rakakunapa kuti bzinosvafungwa kudhara varungu vaiva isatinza nawo isu vanhu vatema saka munhu akafara kuziva mucha kuchenurwa nai chimwe kuzorori ipandari baba havazinomasha kwatanga kubatwa nzi ini ndakafane gumi handinofa zvakanaka ndakarumwa nenyoka mukomana uyo havasi baba ndopapazotaurwa anditi baba saka apa kuti tichiziva kuti kouyu mukomana wokuti inanda kufa zvakanaka ari papi sezvo vanhu vakafa vaviri vari kunzi hatina kufa zvakanaka ari kunyanya kunetsa apa ndopandoupi baba kouyo kunzi kuti handaufa zvakanaka hatinogadzira zvese panguva imwe chete
Mtula sachiti. Mtula sachiti. Indido kubvunza kuti mamba ndobvunza sei. Pano uyu mufana muprofita. Anditi muprofita. Andiya profita kwakaenda nduri zvinhu zvese zvakapa kudai ndira. Ndinoziva chiprofita chake ndechechokwadi here kana kuti hachichokwadi. Ndinoziva ipapo. Ndinoziva. Ndechokwadi here. Ndotogona kumuvenga ana chiprofita chechokwadi asi nomhosva dzake. Ndinoziva. Muzukuri wewe hanzi uchita chiprofita kana kuti kumasoko wakatanga kutanga mushandiri nai. Ndizvo. Ndo abazi itafanike wakabatsirwa kuti chikuchita. Chisimudzwa ndizvo. Azona vamwe kumasoko nyu vantu kuvenga kuti chiito chikuru kufura chati. Chivanhu vakubatsira vachiro nai. Matare akatora ndechokwadi muzukuru. Ndizvo. Nokuti ndozaita kuti nasinge tipana pacho. Uprofita hwake uyu kana akawedzera nanda inini ipapo anizoziva asi mweya waMwari uripo naika chiro chiripo asana mudzimu wokuti wanawo womusha make uri machire muzukuru wanawo echivanhu unotenga handizvikwanisi nekuda kwe ndisika ndakatoenda kumasendo kozira ndakaona panapa rinofanike rinenge rezirere unaro here gamenzi unaro kuzira ndona pana rinofanike gamenzi riri unaro here anomboruzwe unofakutika chireo une chivanhu kevandirika asi kuti afanike waramba kuti ndira unonamata ndiri kupi ekuchecha ndirika nokuti musha mako hamune hondo dzichimozi kuti vanhu vakabata mushonga yakaipa nei wandokurwisiwo futi iwe ndizvo saka musamuti akaromba mukomana uyu haiwa anamboromba hamuna sikatazokuromba inaitaura zvokuti muprofita asi ndaasekuru ava asi watizira kupi maremerose ipedza bora pamberi pechita acheduwa marasha kumarasha yamwa inoda kurona dzekuru mushandirei pedza bhora adziswe dzipere Sinongotengese muzukuru zvikufamba ndovana pane nyoka indafanike inokutorera pfuma yaunoshanda anzonotorwa pfuma nenyoka inokushandisa iwe nyoka asi nyoka iti kunanza akatisakuesa kufamba tsoka dzaanzwa kunanzwa nyoka indi kuchandisa futi kuita mukadzi une murume handina mufukuru akashanda pakungeta murume wako ndaona imhepo chepamadza pakwa kuti inosvibisa kwenyoko wese apachinofamba nokuti murume wako utori naye asi akafa haurorwe haupinde mumba kana ukasangana imwe ada kufimbewo tomboni ndini semenzaniso nowasangana uda kusama shoko naizvo ndasvika pauri hanange inorova kuti ba ndaitontwana nini ndoenda kuvhunza kuti kunze nekwati munoiziva here ndafa ndarova nehana saka dai kunzi kugona muzukuru kuda kungobatsirwa kuti uende kumberi wamboita ngoro yemoto shopu nayo shopu nayo ndinoona kwakasungwa ndaona pfuma yacho tafanike yakabaipungu
kutambudza anzi kwauri dzobaswa dzozvii kuti imhepo inemwaka ichikwanganisa chikuchandisa nei anzi kutorota zimwe zenguva paita fani kuna munhu akapfeka fesi anoziva kuita fani munhu wakabonda anzaona udyiswa futi mukati mohura kwako ndozvitori ndinezi mumakomo munoita fani mune zvisina zivimo ndaona mune chichimukunguruka fani kutamba fani chiposwa chofura-fura emeni hai ndiri ndinezi ofungidzira pafani pano wazvitakura here asi usina kunovari kukuvenga totombobvunzwa nevanhu kuti mimba here kumbira kubatsira paponogara ndepapo pandogara ndopangu ndopandapamuchapo murume pane vanhu vandiona vari kuti iwewe kunongeza kuti iwe ndione chikuta nekufa muwako vaudai wabva ipapo ndaona nokotsoka futi ipapo ndaona vachituma zvinhu usiku makarara hanzi pambako pandafanike panomboita musindo usiku poita fanike panomborira utafanike izizi here kuti afanike imuka atokwira andoanzwa achitorira pasoro kukicheni tsoka dziri kunokorwa kana dzichifamba chinazvo ndo dzinewo hanzi kuri kurondwa zvokuti vari kuzovabaramira kwauri kuita wabata fuma manyoka zvavo zvinokutorera pane chipenyu chida kuya mberi kwako zvinovharwa ndakatariswa asi iwe nharo dzako dzauinadzo dzichaiswa simba aiwa ndinadzo kurei murume ari mukadzi akapfeka dhirezi aiwa ndinadzo aipapo maona sekunaro naro ndinadzo ndiribatsiro nokuchenurwa nawemurume wandisina ko zvawakamboudzwa kumasoro kanobatsirwa anotora rasha ita zvakati futi dzakusa madokera wambozvite handina ndinoti ndikanzi munamato ndoignose hawa ndozokuudza kundise ndamhepo dzako dzinonzwa nai vasekuru iye azadzi yangu ndindasara ndinobaba wake chino ndionewo ndambudziko ndinaro uripo nderekuti wakuti afanike ndiwe musati pavana nai asi zvakuti afanike iwe sekumwe wakuti afanike ndiwe bedzi mukati memusha hausi kuvhura pfungwa kuti uone kuti marami kuti avana nevazukuru nazvadzi dzako zofamba sei wakugarira pfungwa ndatenda baba vana vacheoka avazokuna baba avazokuna baba asara taura ini kufatwa baba wako nai kana kuti upenyu iwe uchifanira ndomusara pavana ndiri kunzwa zvemima mune jira dema riri mudzimba musha menyu musha maboko baba wako asi vanhu vaita matare vakadii vakahwanda kusvika kubayana unoda kuda pachii ndaona pane munhu musha menyu anokubvunzirai jira dema akatisa kumadokera dekuti nemasitaili kuti moita fanira semarombe ichokwacho baba izvo ndozvikonza kuti nhasi uno kana ukabata pfuma hanzi kudhakwa izvi unotangira pano pfuma yako kana ukaibata ndazana kunorova undafanira sekunge ingopeperuka chokwadi baba vana vakada pamuvhuri chokwadi ichocho chokwadi aseko chokwadi iva musoro yaseko ini ndinombotaura nemhika garapo yekuti baba ndinoda kuti ndipindure zvanoda kuti ndinzwe nditaure naye handii ndisingazoti ichiripo here yakapfeka sara right baba mimi kana muri mimi baba wangu handiti chinhu chokutanga chandoda kukutaurira baba nzira mauya nayo handiti inzira yakashara handiti one handiti kamauya nenzira yatipa kuti isu tiite ngozi handiti mazvinzwa maparadza mudziyo wevarizi handiti Goodbye, my friend.
my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,